Kana mazogara toda kuti muzive chinhu ichi. Kana waenda kuKariba ukasanopinda muKariba Dam uchishandisa Shark Cruise, amenowo zvaunenge wakutoita, nekuti veShark Cruise ndivo chete vanopa vanhu maservices akanaka. Mungadaro muine vana nevanhu vakuru, makasangana, aiwa idzi ndidzo nyanzvi kuitai kuti munge muri munofila safe, muri pakati pemvura sezvizvo. Uyezve muchikepe chavo munowanikwawo zvakare mumhanzi yekuti mine mhuri dzenyu munenge muchifara. Zvakare vane bar area nepekugochera nyama. Imi makambozvionepi izvo zvekuti nyama inogocherwa mumvura? Zvakare vane maspeed boats ekuti munokwanisa kuzombobudawo zvakare muchikepe chihombe icho muchipinda mumaspeed boats zvenyu zvichikuitirai. Chamunongoita badzi kuvabata panhamba dziri pascreen idzo mobva mabhuka. Mungadaro muchida kubhuka semhuri kana kuti sekereke. Aiwa, idzi ndidzo nyanzvi kukubatai zvakanaka. Wasara neShark Cruise.